Welcome to TFaithfuls TV. We are back again with the latest gossip news. Kupisa zvirikutendera pa social media. Sewiki nyere kudedzera kuti Thomas Mapfumo ngaregere kutumira vanhu kuti vasikotaura neni vaite meeting. Ngauye asikotora mota yake nemba sezvatakataurirana. Sewiki nyere Chivayo claims that a musician Thomas Mapfumo is sending Simba Wezimai to negotiate for a meeting. Recently, Sewiki nyere offered Thomas Mapfumo a house and a new car. Saka anyora iye Sewiki nyele achiti kana mazofunga mushe mukanya, please just do as I said. Tapedza zvekutumira Simba chikanza kune manager yako who is bragging for a meeting won't yield any result. This is a very small transaction and I can't keep on negotiating and talking about the same thing over and over. Adedzera kuti handingarambe ndichitaura same thing over and over. Takabvumira ndakakudza. My offer still stands. Read through my messages. Hapana chachinja. Asi vazvikuru vambuya naenda vatara zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati iye Thomas Mapfumo is old. Why would he lower his standards now? I doubt he will beg anyone. Mumwe munhu akati munanga gos offer not Sewiki nyele imari yezanupf imari yavari kutibira saka havana kana basa. Mumwe munhu akati Mapfumo is a big comrade. Mumwe munhu akati riri kunyara zimukanya ndosaka richitumira vanhu but masini rikuada. Mumwe munhu akati gandanga ariite zvekumama izvi zvamuri kutaura. Mumwe munhu akati Thomas Mapfumo he is just a retired rombe who doesn't have roots but useless pride. Mumwe munhu akati aida kufadza nyika kuramba mumoyo achida hake. Mumwe munhu akati isa mari kuhurumende zvirema nechembere kwete zvako zvekusura izvi zvauri kutaura. Mumwe munhu akati mukanya vanenge vazonyatsofungisisa dhiri riyariya. So guys, handizivi munoti kudi asi Sewiki nyele ari kudedzera kuti mukanya ari kutumira vanhu. Ini ndoda kutaura nani namukanya v1 v1 kwete kuti atumire vanhu vaari kutumira. Sewiki nyele ari kuclaima kuti munhu atumirwa ndisimba chikanza nemanager yani ya Thomas Mapfumo. So handizivi munoti kudi, please comment down below mutiudzewo kuti which one is which.